pane chinhu chinonzi declaring the worth of God. Zvireva zvoti kana tichinge tichiwoshipa, we must declare the worth of God. Zvireva zvoti tiri kupa mbiri yose norukudzo rwese kuna Mwari. Hongu tinoziva kuti hakuna munhu akafanira kuita sei kupiwa chinhu chinonzi worship. Chinhu chinonzi worship chinongopiwa kunani? Kuna Mwari. Saka mukati meworship chekutanga chiripo, we are declaring the worth of God. Chechipiri kana takuita declare the worth of God, we declare the worth of God with acts of reverence He has ordained. Zvireva zvoti pane zvinhu zvakataurwa mukati meshoko rake kuti kana tichinge takuwoshipa Mwari tinofanira kuita ichi neichi. Nekuda kwekuti Mwari ndiye munhu mukuru pakati pedu. Isusu hatina masimba kana takunamata Mwari tinomunamata nenzira yakataura iye kuti ndoya tinofanira kuita sei kutedzera. Isusu handisu tinotaura kuti aiwa Mwari tinofanira kukunamata isu, asi ane nzira yaakanyora mukati meshoko rake yatinofanira kutedzera. Chechitatu chekupedzisira pachinonzi worship, we must worship with a heart overflowing. Zvireva zvoti moyo wako unofanira kunge uripo panzvimbo iyoyo. Mufundisi Muzambi wamboedza kutsanangura panyaya yekuti moyo wedu unofanira kunge uri panzvimbo imwe chete. Saka kana takuwoshipa, moyo yedu inofanira kunge iripo. Many years ago kune mumwe muparidzi akanyora article ranga rakanzi iro been to meeting but missed the worship. Zvireva zvoti mukati meupenyu hwatinorarama patikuenda kumachechi, there is a great possibility yekuti we are doing more meetings and less worship. Patiri kusangana tichienda kuchechi, there is a greater possibility yekuti hatisi kuwoshipa but tiri kungosangana. Hongu shoko raMwari muna vaHebheru chapter number 10 verse number 25 rinokurudzira kuti ngatisaregei kuungana sezvinoita vamwe. But kana tichinge takuuya muchechi manje, worship kuungana hongu chakakosha, asi that is not the priority. The priority panapa inhawechi yeworship. Church of Christ.